First Kings, madzimambo ekutanga, First Kings chapter 1 from verse 1. First Kings chapter 1 from verse 1. Junior Tava, a blessed morning to you. God bless you. So First Kings chapter 1 from verse 1. When King David was old and well advanced in years, he could not keep warm, even when they put covers over him. So his servant said to him, "Let us look for a young virgin to attend the king and take care of him. She can lie beside him, so that our lord the king may keep warm." When they searched throughout Israel for a beautiful girl and found Abishag, a Shunammite, and brought her to the king. The girl was very beautiful. She took care of the king, waited on him, but the king had no intimate relations with her. Natalie Mrefu, may the good Lord bless you. Mkoma Ian Mwariwakitire Nyasha over there in Namibia, may the good Lord protect you. Nyanda virenga mangwana ni ano. Ine chekuita ne era kana kuti mistake. Musikana wanda virenga nezvake pano. Wakatsvakwa, akasarudzwa kuti auye mupalace, mukingdom yamambo David. Mumazuva ekuti David wakura wakwegura. Mwiri wake usisagone kugenerata heat kuti adzirwe. Nyangwe vaiti vakaisa magumbezi paari, they tried to cover him, but vairamba achitonhorwa. Ndokubva vati, we need to find somebody who can be with you kuti muve nekudzirwa. Saka ndokubva vatsvaka musikana, she was a virgin, Abishag, a Shunammite girl. Ndokubva aunzwa akagara namambo. But the Bible writes, but the king had no intimate relations with her. Kurati pane relationship yanga iripo, yanga isipo bedzi, ndeye kuti vasangane kuti vazivane semurume nemukadzi. Toda nditaure pamusoro pedhimoni rinotambisira vanhu nguva. Just imagine, David aroora vakadzi vakawanda. David ane mhuri yake. Akura akwegura. He is about to die. Haana any plan to marry again. But somebody asati aroorwa, a virgin girl called Abishag, ndiye anotsvakwa to give warmth, kuti ape kudziya kuna mambo. Ake makore, yake nguva ichitambiswa. Abishag is a Hebrew word rinongoreva kuti father of error. Father of error. Mistake iri apa ndeyekuti hongu musikana auya mupalasi mamambo, kunzoko hakuna vanhu vachamupfimba kana kuda kuronga maplans naye kuda kumuroora, nokuti vane pfungwa yekuti akaenda mupalasi amudzimai wamambo. Yet haana kuuya as a wife, auya as somebody kuti ape kudziya, to provide warmth to the king. Ari kudziisa upenyu hwemumwe munhu, hwake upenyu hwatonhora, future yake yatonhodzwa. Auya kuzodziisa the life of King David, but iye pachake time is running out. Number 2, hakusisina munhu ari interested naye. Any plans to marry hapasisina, nechikonzero chekuti vanhu vanongoti mukadzi wamambo, mukadzi waDavid. Vasiri kuziva kuti there is a secret behind, kuti sei akaenda mupalasi, sei akaita sekunge auya kurelationship, but munhu haana kuuya kurelationship, auya kubasa. Nedzimwe nguva, Sister Sylvia Dumbuya, welcome, may the good Lord bless you. So nedzimwe nguva
munhu anogona kuuya panzvimbo yakanaka yekuti vanhu vanogona kumuyemura zvichida pabasa. Munhu anogona kunge ari murelationship yekuti vanhu vakatarisa vanonzwa kumuyemura, but mukati mumo mune chakavanzika, mune era irimo yekuti ikasakorektwa at the end pana ari kuita loss, pana ari kutambisirwa nguva. Abishagi akauya mupalace making David. Abishagi haana kudiwa naking David. Abishagi haana kusarudzwa kuti ave mukadzi. Although she was beautiful, although she was a virgin, but basa raainga mupalace mukingdom maDavid auya kuzopa mambo kudziya. Shoko rati mazuva yaDavid anga akura akwegura zvokuti muviri wake wangosisakwanise kugenerata heat. Vanhu vaiti vakamufukidza magumbeze, even the coverings, haaigona kunzwa kudziya. So plani yakarongwa nemaservants ake zvoreva kuti Abishagi haana kuonekwa naking David, haana kudiwa naking David. Abishagi yaiva choice yemaservants aking David. Haasi kuenda mukingdom, haasi kuenda mupalace nokuti ari kudanana naking. Ari kuenda mupalace nokuti kune vangomuchiva, kune vangomufarira, kune vangomutora, but vanhu ivavo mweya madhimoni isystem inorwisa vanhu to an extent yekuti unoenda vanhu pavanofunza kuti waenda pari nani, but the end of the story hauna chiri nani chaunobuda nacho, but time yako inenge yawastwa. You can be connected to somebody ane mari zhinji zvokuti vanhu vese vana vachingoti uyu mufesi wanhingi, uyu anozwanana nhingi, uyu akakonektiwa kuna nhingi. Vanhu vaitoti saka zvake zvaita musiyei. Vanhu vari suppose kutokubatsira nekuchinja upenyu hwako vanopedzera vakukusiya vachiti aiwa hamuzivi kuti shamwaridzana nhingi, hamuzivi kuti anaurirana nhingi, hamuzivi kuti to an extent yekuti that demon rinongoita kuti paite sekunge pane zviri kuitika, pane kwauri kuenda, yeti upenyu hwako hwatoputswa, iwe hwaputsikira mupalace. Nokuti vanhu havasi kuziva kuti Abishagi paauya kuna king David haana kuuya kurelationship, auya kubasa. Ende basa racho haasi kubhadharwa, basa racho riri kucreata loss mulife yake nokuti iye ari kukura. Vese vaida kumuroda kana kumupfimba vaakumusira nhau yekuti anogara namambo, anovata namambo, but the intimate relations hapana. Asi vanhu vese vari kungoti Abishagi anogara naking David, Abishagi akaenda kwaking David. Zvichida achibuda panze akasunga zambia nedhuku, vanhu vachimuti makadiko mai David, makadiko mai David, but right inside ane kuchema nekurwadziwa kuti hatina relationship it is very productive. Ndingorimo mupalace sebasa to give warmth to the king, but my life is very cold. Mkoma benji kuriseiko, may the good Lord bless you. Mwari vakuchengetei, Mwari vakuwanire nyasha. So happy to see you online, my brother. May the good Lord bless you. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakugonesei, Mwari vakurwirei. My Jojo Nyautore, a blessed morning to you. May the good Lord bless you. Mangwanani ano ndodati nditaure pamusoro pedhimoni rinotambisira vanhu nguva. Paulo azviziva anoti, we are not ignorant of the devices of the devil. Ukaziva chombo chine muvengi wako zvinokubatsira kuti uzive the kind of protection yaunoda. Ukaziva masystems ye-enemy against your life, you will know how to handle that enemy well or better. Abishagi ari mu kingdom, ari mu palace, ari kugara na mambo. Vanhu vachimuona vanoti aiwa ndo mudzimai wa mambo, zvida toti first lady, ndo first lady. Yet zvikuonekwa navanhu panze haisi original picture iri mukati. Muridzi ari kurwadziwa, haana relationship iri productive, ari sekungoshandiswa, ari kushandiswa achiwestirwa time. Hama dzangu ariko madhimoni anoshandisa vanhu kuwestira vanhu time. Vanhu kunzoko vachitokuyemura, uchitokavaudza ukataura navo vanenge vachitoti aiwa mugere musadaro, muda kungotishingisa zvenyu zviri right. Yet you are telling people the truth. You are in the palace, you are connected to the king,
but hauna productive result yauri kubuda nayo. Oza pane munhu wekuti akakuudza kuti so and so I'm close to him, so and so is my friend, so and so is my brother, munotanga kumurambira nechikonzero chekuti vanhu vane picture yekuti ukawirana naningi haambokusiya lafiya kwakadai, ukazivana naningi hamuna ane mari haakusiya usinawo kana kabusiness kaunoita. But there are people vari under attack to an extent yekuti the devil akava openera a door to people vari well respected in community, in society, yet vari kuwestirwa time varimo. Demon ra Abishag I demon ra time waster. Father, I pray against such a demon. Muupenyu wevana venyu mangwanani ano nezita ra Jesu. Mweya wokutambisirwa nguva, mweya wokusava productive, mweya wokubirwa time nezvaunofanirwa kuita muupenyu. Ndikunamata nekutaura nyasha. Every demon, Abishag spirit, fighting against your people, fighting against your children, mukati mewanano dzavo, mukati memabusiness avo, mukati merelationship avo, mweya wokutambisirwa nguva, mweya wokuwesirwa resources, ndataura nyasha, ndataura favor. Every system, every spirit of Abishag, I command it to leave in the mighty name of Jesus. Every Abishag spirit, I come against it in the mighty name of Jesus. People of God hear very well. Abishag vanhu vachimuona kusena abuda mumba, vanenge vachingoti first lady vedu, first lady vedu. Vanhu vachimuona vanomuona kuti ndo vakasarudzwa ka, ndo vakadiwa namambo. Gamba kwachiripo haana kudiwa namambo, nyangwe achigara namambo. Akauya kuzoshandiswa, akauya kuzoabuswa. Future yake iri kutonhora, iye achidziisa upenyu hwemunhu ari kuparara. David is about to die. David wakura wakwegura, akuda kufa, simba or hit me wake hausina. Panotsvagwa a virgin girl ane potential yekurohwa, ane potential yekuita zvinhu muupenyu, ndiye anosarudzwa. But mukusarudzwa kwake ndofunga anogona kufara nekupembera, asi ndikuziva kuti ndasarudzirwa to waste time. Attack iyoyo iriko muupenyu. I come across such. That's why I understand it very well. I come across such a challenge. Also, there are times that munhu unogona kuposta ma photos. Let's be real pa life yatikurarama now. You go pa Facebook, you see somebody posting pictures with great people. So his things are okay. But itori attack. Why? Nakuenda ikoko nekuti ari kuda kusimudzirwa. Akaenda ikoko nekuti pani chiri maari, hit iri maari, kakudziya kari maari, chipo chiri maari, unyanzvi uri maari, wakayemurwa uri kuenda kunoabuswa. Hear me very well, people of God. Brighton Mazinga, a blessed morning to you. Minor Kujoelin Mashamombe, a blessed morning to you. God bless you. Thank you so much for tuning in. Panevandu were gifted, were city even successful in life. Nena uye kuti demon ra Abishag rakabata vakaabuswa. But vakasarudzwa, izwa kugara mupalace haisi nyaya, kuva connected to King David haisi nyaya, but kufa usina chawaachiva uri mu right place zvino create bitterness, zvinopa BP, zvinorwadza. Nokuti kune vanhu vanenge vachiti vakakuona vachiti dai tiri isu tiri ikoko kwauri ikoko, dai upenyu hwedu hwakachinja, dai tiri ikoko, gamba iwo wakaenda kunoabuswa. Hama dzangu kune marelationships ekuabusana. Hama dzangu pane kushanda kwekuti unyatsoona kuti mari yaanopiwa nezvaari kuunza mukampani, skill yaari kuisa, power yaari kuisa, unyanzvi hwaari kuisa, uri kugenerata mari zhinji
but in return inongova abuse. Vanhu vachitomuyemura kuti ari pabasa, ichokwadi ari pabasa, ikambani hombe, ende iye ane ruzivo, ane skill, ane unyanzvi hwaari kuunza mukampani. Kampani iri kusimuka, but wake upenyu uri kutongotonodzwa. That's an error. Abishag spirit. Demoni rinokusiya uchisarudzwa, rinokusiya uchienda mupalasi, uchienda muenvironment munzvimbo yakanaka, but the end of the story wakaenda kunodziisa vamwe, wakaenda kunoabuswa, hauna chaunobuda nacho. Since there was no intimate relationship between the king and Abishag. Mufunge kune vanhu vakaita saBetsheba, vakauya vari vakadzi vevamwe vanhu. Kune vanhu vakauya saAbigail, aiva mukadzi waNabal. Vakauya vasiri mavhiri, dziri mvana, vari vakadzi vamwe vanhu vabvutwa kuno vamwe varume, vakabereka vana. Betsheba akabereka the next king and Solomon. But just imagine, nzvimbo yakasvika munhu ari mvana akawana favor yekubereka the next king, the richest man. Iwouya nzvimbo iyoyo uri virgin, the king oshayiwa a relationship with you yekuti uve nemwana. Waunzwa mu wrong time for a wrong reason. Beware of such things, especially in relationship. Inenyadza tinonzwa tine zvatinoona in the natural terms. And a guy wants to get papers. Sorry to say this, but I'm sure you understand. Nokuti mukomana ane mapepa ari kuda, kana kuti musikana ane mapepa ari kuda, anopinda mu relationship. Relationship iyo ine reason iri hidden, but inonyeperwa sekunge i relationship yekuti vanhu vatova mu marriage vave ne family. But munhu kana relationship iyo zvaari kuda zvaita mapepa akabuda, you move on to marry somebody, or you move on to be married with somebody. Vanhu vaabusana ma relationships. Why? This demon, the spirit of Abishag, inokonzera kuti munhu aende mupalasi making David aite sekunge adiwa nekurorwa namambo, yet havasi mambo akamuda, ende chaakadirwa chacho abuse, ari kuya kuzogenerate heat to the dying man, but her life is dying. Wake upenyu uri kutonora, but chaadiwa zvanzi to give warmth to the king. Sister Shamiso Jake, a blessed morning to you. Thank you so much for tuning in. Stanford Rusosa, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much for tuning in. Mangwanani ano ndutara pamsoro pe demon requested time. Demon rekuti unongori mu right place for a wrong reason. The spirit of Abishag. 1 Kings chapter 1 from verse 1. Abishag was a virgin Shunammite girl chosen by the servants of King David, not for any good reason, but to provide warmth to the king. No intimate relation. Vanhu vachimuona vakatoyemura kuti zvako wasarudzwa kuti unogara mupalasi, udye zvakanaka, upfeke zvakanaka. Life is more than food. Life is more than dressing. Hongu zvinizvozvo muupenyu zvinodika, but you can't be there for good food. You can't be in the palace. You can't be connected to great people for the sake of putting on a good suit and eating good food. Just like that. I am telling you this because ndakambopfura ne system yakadaro. Ndakambopfura ne ma systems iwayo. Maya Irwadzi, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Pane nguva yekuti people look at you and admire you because you are connected to so and so. A man respected in the society, a man with many businesses, and he calls you close to him. But your life will remain the same.
nekuda kwekuti ane kudziya kwaakaona kuri mauri, ane area dziri kutonhora maari dzaanongoda your warmth, but relationship iri productive hapana. Mukaenda even kunyika kune mafriends ekuti they can buy you beer, but zvine chekuita nefamily nereal life they won't support you. They are friends because they can even buy you beer kusvika wapara wadhava, vangatokukweretesa mari yekumwa, but they cannot borrow you some money to start a business or borrow you some money to take care of your family. The demon is not the spirit of Abishag. Kuti munhu anodana neutano mapepa ekuva munhu imwe nyika ekuita rimwe business. Munhu anodanana newe ane agenda yekukuita a stepping stone. Iwe unopinda nemoyo werudo rwakakwana, uri kufara rokuti zvaita. Gamba mumwe wako ane a reason yekudrivewa nethe Abishag spirit. The spirit yekuabusana. The spirit yekuti zvaunogona zvako ndo zviri kudiwa, but iwe hapana chaunobuda nacho. Just imagine, it's very dangerous. I am here telling you this because I've passed through such a connection. Yekuti unongosara une mafoto. So and so, we talk, so and so is close to me, so and so, we do this, we do this, we do this together. But when you look at your life, uchaona kuti wakadzisa mambo. Iwo vanhu vavaifanirwa kukonekitana nawo hauna. Nekuti nzwa Abishag auya ari virgin kuna King David. Kurati musikana mudiki, she was so beautiful, ane potential to be seen, to be married by somebody. But ari kuendeswa kumunhu asingamude, asiri kumurora, ari kungouya kuzongoshandiswa bedzi. Kana David afa, they will kick out this woman. Why? Nekuti anouya ari mhandara, handizoti akauya akagara mazuva akareba zvakadii. Kurati mwenguva unotozobuda nguva yapera, watoita sekunge wakutochemberawo, but wapinda murelationship isiri productive. Zvichida kumabasa zviriko, munhu anoshanda aine bitterness kuti ndacontributa a lot, but in return ndinenge ndiri kudziisa kambani ino iri kudziirwa, iri kusimuka, but wangu upenyu huri kutonhora. People of God, hear me very well. That demon must leave you. That demon ngaige kubata pavana vangu. That demon ngaige kubata pabasa rangu. That demon ngaibude mu relationship. Vanhu vari kupinda mu relationship mumwe ane ma hidden agenda. Mumwe ari kupinda nemoyo, mumwe apinda nepfungwa nestrategy yekuti kana tatobva nguva yakadika nezvabuda, I will move on neupenyu hwangu. I will look for somebody wandinovaika muri nayo charola. I want to use this one for the sake yekuti mapepa angu aite. Wese ane pfungwa idzodzo against your life, may God expose them. May God give you the grace and the favor, a discerning spirit, not to accept such. Kana kava nekunyengera sekunge anoratidza kuti ane rudo. Look at Herod. Herod anoudza wise men kuti kana mamuwana Jesu muwe muchizondiudzawo. Why? Nokuti neniwo ndoda kumunamata. But varuma vaona Jesu, they were warned in a dream not to go back the same way. Vakayambirwa muchiroto vasadzokere nenzira iyoyo. Why? Because Mwari vanonzvera moyo. Vakatoziva kuti Herod maari makazara shanje, ane moyo wokuuraya. But akaputira kuuraya neshanje nelanguage kungoti I also want to worship him. Life yekurarama ma promises inoita kuti uzorarama upenyu huri bitter. Why? Nokuti munhu anouya mu relationship newe oisa ma promises akawanda, achikuabusa, iwe uchishingirira uchiti pachazodai,
tichazodai, pachaitika zvakati, ndichaita zvakati. Time ichifamba uchidziisa mambo. Vanokuda vari panze apa havachatombokudi. Vatokisa paklasi yepamusoro kuti ndi first lady, mudzimai wamambo. Gamba iwo unozviziva mukati mako kuti I'm dying inside. Nothing is moving. I'm being abused. Kuti utize ubva ipapo zvinonetsa. Why? Uneka respect so. Do you know kuti kune imwe respect inocreatwa na devil nekuda kwekuti wakashaiwa a discerning spirit yekuti it keeps you close to something or to someone that is abusing you in the name of respect, in the name of kutsungirira. Vanotaura Shona vanoti kudyira uroyi mukunyara, kuti unenge uchingoti aiwa I'm close to him, is my friend, vanhu vanoziva kuti kudii nekudii, but iwe uchinyatsoona kuti things are not moving the right direction, but you just give in. Zvekuti at the end upedzera wakuzvipa mhosva wakuzvituka kuti kochicha ndaita ndakawestirei nguva, zvinhu zvinandazviona, but hamene chaingondikipa ipapo. May God help us. Every relationship iri meant to abuse you, usapinda mairi, buda mairi. Kudenga kuna Mwari ane nyasha, ane zvako zvakakunakira, ane wako anokuda nekurevesa. Mwari vane favor neupenyu hwako yekuti panzvimbo yauri kuabuswa, there is a better place for you. Every Abishag demon, we command it to go in the name of Jesus. Every Abishag spirit, we command it to go in the mighty name of Jesus. Demoni iroro ngariregedze basa rako. Demoni iroro ngariregedze relationship yako. Demoni iroro ngariregere kubata pamusoro pevana vako. Nezita ra Jesu Kristu eNazareta. People of God, nyaya ndiri kutaura ndati inini I passed through such, so I know it's real. Ririko demoni iroro. It's better uregere kunodzisa mambo mpalasi, uwane munhu anokurora, anokuda, anorevesa, ova nemhuri yako, than kuwestirwa time wopiwa zita rakanaka, first lady, mudzimai wamambo, but uchituka tarisa wako upenyu, hapana cheuma chaunongedzere, uri muabuse, but that abuse rakakotwa with a better name, nehembe dzakanaka. Hama dzangu, hembe, chikafu zviri part yeupenyu, but haisi nyaya yakakura. How can you suffer or to be abused nekuda kwokuti unenge uchingopfekedzwa hembe dzakanaka? Life is more than dressing. Life is more than food. You cannot live inheritance yemasutu kumuri yako. You cannot live inheritance yechikafu. People of God, hear me very well. Kune vanhu vapfekedzwa vakachena, vadya mumahotera, but haugoni kusiyira vana vako nhaka yehotera yawakarara. Haugoni kusiyira vana vako matickets endege kwa Wi-Fi uchiendeswa. Life is more than that. Warera kuti abuse yauinayo ine tunhu tunonakidza, zvokuti dzimwe nguva unogona kutadza kuona kuti ndiri maabuse. Why? Nekuda kwekuti unogona kunzi tiri kuflya business class, tiri kuenda kuDubai for shopping. Ausire vana vako nhaka yeshopping. Legacy neinheritance yaunogona kusiya kumhuri, it's more than clothing and food. Beware of abusive relationship. Beware of the Abishag spirit, that demon. Rinoita kuti unzi mai David, wakapfeka zvakanaka, uchidya zvakanaka, wakagara mumota, motorcade, uchiteerwa uchipururudzirwa, but deep inside unotoziva kuti handina chandinacho. Life yangu ndeye kuposta mapicture akanaka paFacebook. Mapictures epa Facebook haisi nhaka kufamily.
good pictures uri kuhotel uri kubeach nekudi it's good to kuva nememory zvinhu izvozvo, but haisi nhaka. Life is more than Facebook pictures. Life is more than Instagram pictures. Life is more than flying around the world. Haugone kusira vana vako nhaka dzematiketi endege. Haugone kusira vana vako nhaka sekuti takaenda kuDubai. Inenge unovasira nhororondo. Muri haidye nhororondo, muri haigare munhororondo. Panoda zviri tangible. The spirit of Abishag inoita kuti unonoke kuona. Why? Because unenge wakavharwa nezvinonakidza. Ndati kunyika chaiko kune shamwari dzinogona kukukweretesa mari yekunwa doro, mari yemafaro, but ukataura business proposal, ukataura sort of they don't care. Imagine a rich friend who will visit you uchigara kumusho, okutora oenda newe pabottle store, okunwisa okusiya waparara, or drive her back to the city. That's the Abishag spirit fighting your life. Unogona kunakidzwa mumusha, vanhu vanogona kupurudza vachikufarira vachifara kuti vachikubiga kuti auya ane mafesu yari connected. But if they can still leave you in that house, in that place, vapedza kufara newe nekudii, ausire mhuri legacy yekuti takambonwa stereki, takambofara stereki. Life is more than clothing and food. Abishag ari kugara mupalace making David, ari kudya good food every day, ari kupfeka hembe dzakanaka, but there was no intimacy relationship. There was no production. The king knew her not. Chake kudziisa mambo wake upenyu uchitonhora, vanhu vachimufarira vachimubiga, wake upenyu uchitonhora uchidzikira. Mazita achipiwano, mazita ekubigwa, so maslay queen kudii, mukadzi wamambo, vahosi kuzodii, but iye anotoziva kuti ndiri padambudziko, but dambudziko rangu rine a covering inenge upenyu hwangu hwakanaka. Why? Nekuda kwekuti mambo David vanofa. It's easy to be kicked out. Nekuti chaunga wakagarira hapasisina, uye chekuti ugarire chaunga nongedzere, nekuti vamaona kuti ndogarira vana pane zvinhu zvangu zvekudii, wakauya ukaabuswa, nguva ikapfuura ukadhampiwa. Vaifanirwa kukuroora nekukuwana vakakusiya vachiti uri mukadzi wamambo waenda kupalace. Kurati kune vanhu vanonge vakatumwa naMwari muupenyu hwako kuti vakubatsire, but dhimoni raAbishag rikakuataka, unobviswa within their reach, unoconnectwa to people yokuti iva vaifanirwa kuonana newe nekukubatsira havachauya kwauri, ende vachikuyemura vachikusiya, time is moving. Aifanirwa kukuroora haachakuroora, uri kugara nevamwe tsana vari kungoda mapepa murelationship yako, vachiabusa iwewe, ozoita move away. Aifanirwa kukuona akatozoitawo futi move on, and your life is scattered. It's so painful. But we thank God. Our God is a God of restoration. Maabisi wayo akaitwa asi nekuda kwevhangeri rekuti Mwari kana varituma aridzokere kwavari sinozadzikisa chavaritumira. May God restore you. Every relationship yaiva neabuse, nyangwe pabasa pawaiabuswa, Mwari ndiMwari wedzoreredzo. Iye anoti I will restore the years. Makore akadyiwa newiza, akadyiwa nekanka nampedza chose. Mwari ndiMwari wenyasha, Mwari ndiMwari wenyasha. May God restore you. May God protect you. May the blessing of the Lord be upon your children. Varegere kupinda museko, musystem ya abuse.
Do you know madhimoni ane tendency yekucreata a circle muupenyu hwevanhu nokuti zvakapfuura nazvo zvichataka baba through the bloodline, it so attacks the children. Iva nomwoyo wokureverera pamusoro pemhuri yako vanhu vako kuti Mwari, vana vangu ngavarege kupinda museko yedhimoni raabhishagi rekuti mubereki akaabhuswa, iwo futi vaa murelationship yekuabhuswa. Baba, tinonamatira nyangwe mhuri dzedu, tataura hand of protection, blessing and favor. That demon ngaritame kubuda mudzinza rekwangu. That demon ngariregere kubata pamusoro pefamily yangu. The Abishag spirit, the spirit of error, the spirit of abuse, I command you to go in the mighty name of Jesus. Abishag wakauya mpalasi, but the king knew her not. Asi vanopanza vari kuti kudii? Ndimai David mukadzi wamambo, vari mukati havazivani. Chiri maari ndo chiri kudiwa. Iye zvaanodawo zvido zvake hazvitariswe. Chiri maari kuti munhu wechidiki ane body rine heat, so she is there to give warmth or to provide warmth to the king, kupa mambo kudziya. Kuna kuti iye ane maservices aari kuoffer, but iye zvaanodawo hazvitariswe, life yake hairespectwe. That's abuse. Ari kudziisa mambo, ko wake waupenyu hazvitariswe. Do you know there are times ekuti when you are poor and gifted, the rich vasina such gift, they can hire you. Ovakavira egepi pazvinhu zvavo. Iwe unozviita in the name of respect, unozviita in the name of love, but uri maabuse. Abuse unongoona bedzi kuti kana une zvako zvaunoda hazvitariswi, asi maservices ako avanoda vanoada, vanoagamuchira. I passed through that. Unyanzoona kuti panapa tafambisa ndima zvinhu zvaita, but washandiswa as a stepping stone, as a bridge. Munhu acrossa at the other side, bridge harifambi, bridge haritevere. He will easily forget you. You will find other people vaaikoko. And aikoko dzimwe some they will even deny knowing you or being connected to you, or deny that you once helped them. That's people for you. Ndo anonzi munhu, ndo anonzi vanhu. Demoni iroro ririko, re-abuse. I passed through that. I know this very well. Zvekuti vanhu neimwe nguva yekuti zvinhu zvako zviri right. Takakuona una nhingi muchidai, takakuona muchienda munyika dzakati, takakuona muchibhururuka muchidii. That was that. Why? Because ndine kudziya kwandai provide now. And after passing through that, I pray, may God protect you. Mwari vakuwanire nyasha, vave Mwari vedzoreredzo muupenyu hwako. Usangane nefavor inobvisa bitterness yeabuse yakaitika. Nokuti nzwa abuse iyoyo inogona kurarama mauri ukava bitter for the rest of your life. Zvinorwadza ufunge kuti une zvakanaka zvawakaita, in return inongova abuse. Ende munhu kana akumberi ikoko, he doesn't look at you semunhu akapusha ndima akaita basa. Uzapani pamba kuti unofambisa nyaya dzevanhu usiri kufambisa dzako. Pane pakuti unomuvisa zvinhu zvavanhu uzorealize kuti pano ndashanda ndamuvisa basa revanhu, but my issue is still stagnant. Makata boshataka mande boshatalia ndere boshuketa. It's time for us, Mwari watu wanile nyasha. Taramba mweya wa abishagi, taramba mweya wa abuse, taramba mweya wa kushandiswa, wekuba a stepping stone muupenyu wa vamwe vanhu. Kana vamhiri vakumberi,
they forget about us. Upenyu hwedu nenguva zvinenge zvafamba. People of God, hear me very well. Iriko spirit yekuti chiri mauri ndo chiri kudiwa. Zvaunodawo iwewe hazvitariswi. Chiri mauri ndo chiri kudiwa. Asi zvaunoda iwewe hazvitariswi. I remember listening to one of the sermons Prophet Emmanuel Makandiwa. He was teaching from the book of First Songs, Songs of Solomon, or Songs of Songs. Yavaitaura pamusoro pekuti, I'm darkened by the sun. My mother's sons were angry with me. They made me take care of the vineyards. Pavaitaura pamusoro pechiroto. It was a great sermon. You know, I love that man so much. As I'm ministering to you, I'm going to connect to that. That one is the same thing. The spirit of Abishag. Now, Songs of Solomon, chapter 1 from verse 6. Is the same thing. Munhu aiche mane abuse. Kuti kumunda yako manda iswera zuva rakandirova ndikasviba ndiriko. Kurati munhu aiprovide my services, but munda hauna zita rake. The demon of the spirit of Abishag is very dangerous. I passed through that, I know. Nguva inofamba, people will laugh at you. Why? Because vane potential yavaiona mauri. But yakangoshandiswa nevamwe vakaachiva zvavanoachiva and they moved on. Chavakaita iwewe kungodya chete. And life is more than food and clothing, or it's more than flying around the world. Ausiye vana vako matiketi endege. Ausiye legacy yechikafu, ausiye legacy yehembe dzakanaka. Basi kudziya wakaprovide mulife yevamwe. Mwari vakasakubatsira, you can even live a life iri bitter. Zvinorwadza chaizvo. But not bitterness iyo ibve. Inobviswa nei? May God bless you to an extent yekuti you will forget. Just like what he did to Joseph. Joseph akaropafadzwa muEgypt to an extent yekuti akaona kuti to hold a grudge against my brothers is a waste of time. Because he was living a good life. But upenyu ukasaendeka manje, bitterness iyo inodyarika nokuti ndo paunenge uchingonongedzera kuti dai pasiri apa, dai asiri mimi, dai ndakasumuka ndakadai akanganisa akandiabuse. May God bless you. May God open new doors. The blessing of the Lord may be upon your life in the mighty name of Jesus. Abishag spirit, demon re abuse, iregere kubata muupenyu wako, iregere kubata pamusoro pemba yako, iregere kubata pamusoro pebasa raunobata. Pane nguva yekuti unonzwa munhu achichema kuti I did this. Tisi takachimuvhisa chikampani, tisi takafambisa basa, tisi takaprovide, tisi takazodai. And you look at him. Vakangotenderedzwawo nendege, vakadya chikafu zvakanaka, vakarara mumahotera, and they are back to square one. Life is more than food. Life is more than clothing. Life is more than sleeping in a hotel and everything. There was no intimate relationship. Kureva kuti papa sina production. But here I offer my services. But in life yake is sina production. Ropa kuti bitterness mamuri ibude. Ndonzira ndakaona iri quick to deal ne bitterness. Pawakavarwa, Mwari ngaakuropafadze ubate zhinji inoita kuti ukanganwe. Pawakabirwa, Mwari ndi Mwari wedzeredzo restoration. Mwari ngaakuropafadze bitterness igone kubuda mauri. The blessing ngaive a platform yaunotsika
kuti uite easily forget. Joseph wakaropafadzwa zvakamupa kuti ave ne good heart to forget betrayal with my brothers. May the same happen to you. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. The spirit of Abishag, the spirit of abuse, igere kubata mburi yako, igere kubata upenyu wako. Please, I ask you to share this message. It's a message for many people. They passed through that. Father, I pray every demonic spirit, the spirit of error, the Abishag demon, I command it to go. I command it to go. Gairegere kubata muupenyo mwana skana. Gairegere kubata muupenyo mwana komana. Ndataura favor, ndataura protection and blessing. In the mighty name of Jesus, this demon, irinonyanyo bata against girl child. Vazhinji vano abuse from relationships. And the guy will move on. Why? Because he aramba chita sejaya, moving on. But iwe wasiwa ne vana vatatu, vana 4 or 5. Life becomes hard for you. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Abishag spirit. Vese vaka abuse wa Mwari. That are a blessing. Inovapusha kusvika palevel yekukanganwa. Visai bitterness mumoyo mono Mwari. Mugone kushanda naye mu blessing ne favor. In the mighty name of Jesus. Even the blessings ati yabata pa upenyo wako kuti ukanganwe. Namata kuti Mwari vabvise chigumbu ichocho. Vabvise bitterness. Why? Because pane bitterness, pane kuvava, pane a blockage to the flow of the blessing of God into your life. Mwari wenyasha, Mwari werugawa kungete, Mwari wenyasha wakorwire. Thank you so much for tuning in. May the good Lord protect you. May the good Lord bless you. Baba Chiwara, you're welcome. May the good Lord bless you. Mwari wakuitire nyasha. Amadzangu Mwari werugari wakuchengete. Maino kujoilini Mashamombe. God bless you. Sister Shamiso Jack, may the good Lord bless you. Baba Maduro, a good day to you. Sister Sylvia Dumbu, God bless you. Mkoma Benjichiro, thank you so much for tuning in. God bless you. Maya Irwadzi, may the good Lord bless you. Mkoma Chale Birimiri, God bless you. Mai Jojonya Utore, may the good Lord bless you. Mwari werugare, Mwari wenyasha, Mwari wakugonesei. Pauline Mudikani, may the good Lord bless you. There is my brother. I'm so excited. Mandona Mkoma Benjamin Chiro. We used to preach together. Matren, street, face Matren, and the Lord blessed him. He is now based in France. It's not when I see you, my brother. It reminds me of the days. But we thank God for His love, His grace, and His favor. Mwari werugare vakuitire nyasha. Muregere kwa abuse kwa. Wese anouya ne spirit of abuse. Achinyengera sekunge aroda kubisa mpalace. Life is more than food. Life is more than clothing. Life is more than flying nendege. Life is more than sleeping in hotels. You need to leave a legacy and inheritance for your children. Monaka uya aine zvese zvone package yese iyoyo. But agenda iri abuse. May God help you to resist such. I know it will be hard with carnal mind, with natural reasoning. May the Spirit of God help you. Mwari vakuwanire nyasha mugone kuresista. Why? Nokuti zvinouya zvine a picture yekuti it's hard to resist. Hakuna asingade kuchena, hakuna asingade kudya, hakuna asingade kuflya, hakuna asingade zvakati. But zvikauya in the name of abuse, may the Lord help you to resist such. Tongai karonga
A blessed morning to you. People of God, I stand here to testify that I passed through this. Rakambondata akatimoniro. Rekuti you provide warmth to the king, but your life is productive. Rekuti hapana intimate relation. Rufaro Kausio, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Amadzangu mwari werugare vakuchengete, mwari wenyasha vakugonese. Man of God Simon Chilo, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. So scripture and everything, it's 1 Kings chapter 1. 1 Kings chapter 1. The spirit of Abishag, the spirit of error, the spirit of abuse. Iregere kubata pamori yako. Iregere kubata nyangwe pabasa rako. Vanhu ngavaregere kungotora kudziya kuri mauri, but wokusiya wakadaro. Chipo chako ngachiunzewo favor muupenyu hwako nemhuri yako. Uregere kurarama life ye abuse. Kuti your services ndo dzavanoda, but your life they don't care. Mwari ngavakupe meso emweya, ngavakushinodze. May the good Lord bless you. My Elaine Gusinho, may the good Lord bless you. Please share this message. Somebody must hear this. Why? Because in this message there is a declaration. Kuti ngazvirege kubata pamhuri yako. Ngazvirege kubata pabasa rako. Vanhu ngavaregere kuda skill neknowledge yako, but vachikusiya wakadaro. Vanhu ngavaregere kuda maybe the shape of your body kanori mukadzi, but vasingade your life. Ngavaregere kungofarira zvavari kuona pauri, but vasingafarire zvaunoda kuti zviitike muupenyu hwako. Ndinodeclare nezita raJesu Kristu weNazareta, iye Mwari anoti kana atuma shoko aridzokere kwaari asina kuzadzikisa chaaritumira. Mwari ngavakuropafadze, ngavakubvise murelationship iyoyo, ngavakupe zvakakuringana, zvakakunakira, zvinokonzera production and favor muupenyu hwako muzita raJesu. Amen. Sister Jane Chirema, I'm so happy to see you online. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengete, Mwari vakugonese. Bye bye for now. Tisanganise zvakare manero nenyasha dzaMwari. Please share this message. Ndakumbirisa zvangu. This demon is damaging people. This demon is damaging, especially girl child. This demon is serious. Vanhu vari kuabuswa. Vanhu vane skill, vanhu vane knowledge, vanhu vane zvavanogona, vane kudziya kuri Mwari. Kuri kungodiwa nemamwe madzimambo. Ivo in return vanokugariswa mupalace. Vanongopfekedzwa zvakanaka, vanodya zvakanaka. At the end, vamwe vanosiyiwa vakurwara, vamwe vanosiyiwa vaine vana, vamwe vanosiyiwa. The abuse is too much. May God help you to stand. May God open a new door over your life. In the mighty name of Jesus. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Nyasha dziwanzwe, nyasha dziwanzwe, nyasha dziwanzwe. Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonese. Mazvita amadzangu, mazvita amadzangu, mazvita amadzangu nekutera evangeli. Please share so that somebody will get blessed. God bless you. Bye bye. Divine. Oh, yeah. Yawiti, bye bye. Hello, people of God. Hello. Hello. God bless you. God bless you. My name is Divine. My name is Divine. I love you. Please go. You miss Chikoro. God bless you, people of God. Good day to you. Bye bye. Jane Gumbula, God bless you. God bless you. God bless you. Bye bye. Bye bye. God bless you. God bless you. Bye bye.